Pamusoro ivarari. So. Pamusoro ivarari. Tukumbira kutaura chikwadi changu chandamirira pano ende chandaringa pano. Nevese vachizinzwawo. Kanganisa nosakanganisa ndikwenyu pako. Totenda. Pamusoro ivarari. Yes. Ndakasvika 2008, 2007 pamunda. Pangwini. Ndakasvika kuona Maimkomu navo varipo pamunda. Ndakabvunza kuti kuonai pamunda pamurugara ndepenyu here apa? Vakati pamunda pasi pangu. Tangovakirawo. Takachivawo ivhu. Ndibva ndavhara hana yangu. Ndibva ndadzokera kubasa. Ndichigara ndikuona vari kudhivhirawo pamunda pangu. Pamusoro pokuita zvavari kuita. Ndibva ndabvunza futi. Vavasvankomo, vona apa pankomo pamunda zvikanzaiwa pasi pedu. Komunda uchaiwo varidzoya papa. Ndivapi? Zvikanzi ndimairwisi. Kaure. Zvandapera mwedzi wakadaro. Vona vakutotema. Aiwa. Ndibva ndaendesa nyaya yangu kupi? Kukomiti. Chokutanga, sendaendesa kukomiti. Chokutanga ndakambodza kuna sabhuku. Ndoro yokutanga. Vakati aiwa vasiri vakadaro. Ndoro yendo kuzoshaya. Ndibva ndazoendesa futi vandoro vekuzoshaya mai manje. Philip. Zvishwa pamunda pasi pavo. Ndipenyu. Asi chinguva rembera muchani. But aiwa. Vari kuenderera mberi. Tiri pakati pokudaro. Vandoro yendo vakashaya. Ndokuzovewo sabhuku tete. Ndibva tete vachisvika vachitiwo sabhuku. Ndibva ndichavatsanangura nyaya yangu. Vakati zvisinei. Ndibva kutanga futi kutema mukufesi. Kuti aiwa. Munongotema chirudzwa munda uri wangu neamai. Pamusoro pezvo munda hausi wenyu. Wenyu uri kunamba 8. Endeka kunogara kunamba 8. Kwenyu. Vakati kwete. Ndepedu panapa. Ndakabvunza Maimkomo, pamunda ndepenyu here? Zvikanzi kwete hapasi pangu. Tangovakawo kuchiwachi ivhu. But haiwa. Chiendei kunogara kusitendi kwenyu. Zveshuwa. Ndibva pavakatema. Vachitema muda peri. Ndokuenda kunoudza komiti. But aiwa. Komiti sabhuku. Ndionerewo madzimai vari kutema. Baba vari kutema. Amai vari kutema. Vari kutema. Zvikanzi ndibva stopiswa nekomiti. Zvikanzi Maimkomo muri kutema apa. Ndepenyu here? Komiti yakatsanangura kwavari. Tiri kumbirawo vambotsanangura. Kaundoendera mberi. Komiti ndibva yazoti chimirai kutema pamunda hapasi penyu. Maimkomo vakanzwisisa. Handizvo chakazopinda Maimkomo. Ndokudedza mwanawo. Ndibva auyepo. Ndibva kutanga futi kutema. Vatema futi ndibva aiwa. Ndaripotawo futi kuna kwana chief. Ndichiteviwa mzoona zviri kuita kuno kumunda. Vari kutema vanhu muno munda. Sezvo chief vakatumira irrigation yavo. Ndivosvika ndokuona pamunda. Unoita sei? Vakutema ndivostobesa. Vakataura zvikanzi hatiudzirwa zvepasi pemiti izvo. Hatiudzirwa zvepasi pemiti. Ngori muswani. Swandira perere. Paseri. Chief lavo wakauya. Mambo. Ayo. Machinda amambo. Ganana. Vakasvika vanhu. Vakasvika uko vakastopesa vanhu kutema miti. Vakastopeswa netsamba. Sorry zvenyu. Sorry zvenyu. Hapana munhu akaenda. Vakazotema here after tsamba? Handisi kuziva. Vakazotema. Asi tsamba makaiona? Takavastopesa netsamba takati hamuchaita chimwe chinhu kusvikira mauya kudare kwamambo. Ndosaka vauya pana. Thank you sir. Tiri kuti isusu mumunda meimo mune tsamba yakati mamunedzana nevanemo. Munda wangu se. Munda ndewenyu. Wangu se. Ndimune offer letter. Wangu se. Ndiri Poli. Ndini. Nyama inzwa nyero taurwa nemumangana. Mune chakupindura. Pindura. Pamusoro yedari nezverujo. Mari? Unosundza ruoko kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo Chivero. Ndichataura padare nditonga zvakaomara. Ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo Chivero. Ndikanyepa dare richantonga zvakaomara. Pamusoro yedare, pamusoro yemambo.
inini mubvunzo wangu ndewekuti ava vari kuti isusu takatema miti 1 ende isusu inini kuti titange kugara takatanga kugara 2002 tichiuya chigoverwa vachichiuya chigara apa. Mubvunzo wangu ndewekuti from 2002 tiri kubhidheu ivo vane mugano isusu patakasvika tichipiwa nedare ranga riripo rekomiti takavhura rodhi. Tavhura rodhi ivo pegi yavo yanga iri kuseri kwerodhi saka kunonzi mapegi pane 10 meters kuti uite sei utange kuita sei kuvhura rodhi. Saka isu takasvika tikavhura rodhi yedu ipo payo 2002 ivo kana ivo vachiti vakaendesa nyaya yavo kudare rasabhukundoro wekushaya handizoti anga aripo ndiani because inini ndindaiva pamusha ende kuna Philip wacho okuzoshaya futi vakaenda nani kudare. Inini handambobvira ndamboudzwa naivo kuuya kwandiri vachiuya vachitaura kuti panapa patakagara hapasi pedu. Since 2002 madevelopment ese akaitwa pamba havana kumbobvira vambouya vachitiudza kuti panapa pamuri kugara hapasi pedu. Mama vakatanga kuvaka isusu tine ma20 hectares. Pama20 hectares edu tine 1 hectare yestand. 1 hectare yestand ne 14 hectares the grazing area dzemafuro. Saka pacho pavari kutaura kuti inini ndiri kuextenda ihectare ya mama vangu Mayozi pandaigara inini itori nzvimbo yangu yatakapiwa neutungamiri hwanga huripo 2002. Saka inini ndauya nichinzi kwanzi ndakatema miti ende miti yacho yakatemwa handizivi kuti iripi. Handizoti malantana wezi isusu takavhura nzira malantana handizoti ndo miti yacho here. Malantana atakatema atakabvisa video racho tinaro neutungamiri wepurazi huripo. Muti nandambovera ndatema muti hapana kana kubvira pauiswa kana muti notema. Nai baba. Mune mahectares mangani? 20 Imimi ma A2 era ma A1. A1. Alright, garai basi. Takanikugadzirise. Ma hectares enyu ma 6 hectares. Nazvinhu vaka. Zvamaitwa patsamba dzedze dzainyorerwa vanhu dzedze. Yainyorwa 20 hectares. Exactly. Wanzi unenge une 6 hectares dzako handiti dzekurima. wobva wapiwa 1 hectare Yestand. residential. Zvinozvo pakureva kuti pasara 13 hectares ka. Exactly. 13 hectares dzainzi munosangana kugrazing area. Exactly. Kwete kuti iwe uri 1 unoona 20 hectares. Ndizvo ka? Yeah. Saka iwewe pamuri kunetsana apa toda kunzwisisa kuti pamunda here pa 6 hectares kana kuti muri kunetsana ku 1 hectare yeresidential. I1 hectare. Yeresidential. Exactly. Saka imimi hectare yenyu yakanobatana ne6 hectares dzevava here kana kuti 1 hectare yenyu ne1 hectare yevava ndo dzamuri kurovana. Ivo vari kuti hectare iyoyo titori mumunda mavo. Munda wako ndo pauri. Ivo ndozvo vari kutaura. Ko munda wababa uri kupi? Munda uri opposite kwedu isusu dzimba dzedu dziri ivo vari opposite kwedu. Ukunzwisisa ndiri kubvunza munda kwete hectare yavo yeresidential. Aiwa inini hectare yavo yeresidential handitoiziva. Vakavakira pamunda. Vakavakira pamunda. Akatibotiwo muri kusangana kuti uyachibvano kana kuti makavambirana kudai. Isu iye stand handiti iye akavakira mumunda handiti iye munda wako unoya kuno handiti paanogumira pacho iye paanogumira pane pegi yake ndo patakavhura isusu road takangoverenga 10 meters kubva kwaari ndobva tavhura road. Komiti yasabho kuti taurire mirai timbonzwa kuna sabho kwacho. Zvakamira sei chichi kuitika? Pamusoro imambo pamusoro utungamiri wese ndokumbira zvandichataura pano chichave chokwadi pamberi peutungamiri ndikataura zvisina kururama muchitonga. Ndofunga
vazuru varipota nyaya yavo kuti kumunda kwangu kuri kutemwa. Ini ndakafonderwa naSabhuku, ndiri chairman mukomiti yaSabhuku. Ndikati aiwa Sabhuku regai ndiende chii paground, ndikakupai ripoti yekuti kuri kutemwa, anoti hakusi, hapana chokwadi chandinacho. Ndichibva ndaenda paground. Ndasvika paground ndati kuvakomana vanga vachitema, ndatumwa naSabhuku, mirai kutema kwamuri kuita kusvikira Sabhuku vauya. Kana vauya Sabhuku, since ava marepresentative emunhu ari kuUK anonzi Mairwisi, ndiye muridzi weresidential place iri mumunda mevava iri kunetsa. Saka zvadaro ndobva vamira, Sabhuku ndobva vauya. Ipapo ndakavamisa, ndakabva ndafonera Sabhuku, ndavamisa zvakamira zvakadai, tamirira imimi. Sabhuku ndobva vauya. Sabhuku vauya, kwakadedzwa amai Nkomo ava. Mai Zulu ndovanga varipo, vaZulu vanga vari kubasa. Isusu nekomiti yedu ndobva tati titsanangurirei kuti chii chiri kuitika panhau yeshi yestand nemunda 1 wavaZulu. Ndofunga vachitsanangura mai Nkomo vanoti isusu takavaka apa takadai tikadai. Mai Zulu ndokubva vati mama kavaka mumunda mangu. Woko ndofunga ndoda kupa semenzanisi. Pandakamira panapa pane bandi rinoenda uko. Sezvakaita kwakamira mota iyi ndo kune huko. Ava pavakavakira ichi residential yavo sepasimbi ichi. Muri muhoko wemunda 1 wavaZulu. Zvadaro mai Nkomo vakauya nemurume wavo. Murume wavo akati, izvi zvamuri kutaura izvi matidedza kudare, dare racho ngarikurumidze kutaurika ripere. Inini ndoda kutaura chokwadi. Apa patakavakira takapiwa naNgwenya. VanaNgwenya ndo mafounders vakauya kuivhu muna 2000 naana vaShoko. Saka zvakadaro isusu tine stand yedu iri kumhiri uko, stand yenzvimbo iyo yemusha iwoyo. Yakatengeswa stand yacho. Ndokwangu nestand yani, kwangu nestand yedu. Saka apa vakauya mafounders ava, mainvaders, ndo vakataura kuti imimi vakirai apa, asi vasingazivi kuti munda mani mavaZulu, nokuti hoko sekutaura kwandikuita kuti mota iri uko ndo iri uko. Stand yakavakirwa sepapa. Ndo mamire azvakaita. Motorishi mukati izvi zvakataurika. Sabhuku varipo, isu vekomiti tiripo. Ngwenya wacho ndiani? Ngwenya ariko kuChegutu izi nomo mumaplots. Ariko Ngwenya wacho. Saka tikati padare papo chinenge chakanaka ndechekuti vakatungamira kuinventa minda varipo. Shoko aripo kupadhuza apa. Madii kuti titese tozonoudza vaShoko vouya toonesana nauye pegi. Ndipo chionekwa way forward. Saka ndofunga ndopatakagumira ipapo. Tagumira ipapo ndopakazoita makontinuity ekuita sei nekuti kwakungotemwa. Right baba. Imi mati muri munyori wekomiti. Ndiri chairman. Saka munda uyu ndewani uritemwa nevava pauri wava? Munda ndewevava. Nokuti ava stand yavo iripo. Kune mastands ndekumwe kusaiti. Hakusi pavakavakira. Havasi uhapo uyu munda ndewava. Munda ndewevava. Varikutema munda nevava. Stand yavo yavakatengesa kuri kugarwa nayo. Stand hakusati kwakugarwa, ndofunga mai vanogona kupindura mama. Stand kwenyu kuda mama. Kustand kwenyu kwakatengeswa mama kuri kugarana. Pamusoro ichi inini ndiri amai Nkomo, munina waMairwisi. Ndiri amai Nkomo, munina waMairwisi. Kwatakasvika panzvimbo iyoyo ndingakumbirawo ameno kuti zviri kutenderwa kuti muridzi weplot wenzvimbo iyi ataure iye kuti akagara sei panzvimbo iyoyo, nekuti ndakamuudza akabva aisa audio mufoni. Ndanchikumbira ipapo nekuti inini handingamumiririre kuti nditaure kunyepa. Iye ega ngaataure kugara kwake kuti akagara sei. Audio hatiteerere audio. Tinoda kuteerera vagari veimomo vanoziva magarirwo enzvimbo iyoyo. Kugara kwedu chifu pamusoro iyi. Isusu takaratidzwa peki. Nani? naShoko naNgwenya.
shoko aipa vanhu mindero kwatati tigara kwakafanira kuti tigarire kupi kumhiri kuploti iyoyo. Saka manje nenyaya yekuti nguva yacho yatakasvika kwakune mhuka dzakawandisa, saka vikabva vakumbira kuti tingawana kupi kuti tigare, vikabva vavagarisa akakumbira ndiani? ndisisi sisi venyu mairwizi. sisi venyu ndo vaikumbira kuti tigagare kuwo kupi kunzvimbo padhuze nemunda wedu. Shoko ndo panovapegera. Shoko ndobva atipegera nekuti ndo vakavechisa. Shoko haasi lenzi kapamwe akanopega munda mevanhu. Shoko akatopega munda memunhu. Akanopega munda memunhu. Akapega munda memunhu. Inzwi rakavakwa sabhuku vari kutaura. Isusu nyaya yenyu haitinetse pana. Batsirei. Mazvinzwaka. Tinongokurifeyai kulenzi. Moenda kulenzi commission ndo inoita zvemaboundary. Ndizvo zvoka. Ndo inoita malenzi dispute, maboundary dispute. Vanouya vosikoverenga mundo wababa. Ukaonekwa wakadyiwa monzi ibvai. Ndizvo zvoka. Imimi endai munomuripota nyaya yenyu kulenzi commission. Apa momira pamosia pakadaro kusapatema. Endai munesa kulenzi commission nyaya yenyu kuchingoi. Ndizvo unogona kunesa pacheguta apa vekucheguta vanokunyorera tsamba yekuenda kulenzi commission kuchingoi. Kana ungonanga pachinhoi mega moenda kulenzi commission kuchingoi. Lenzi commission ndio inoita maboundary dispute. Moya moonerwa kunzi pari kugumira munda wenyu ava vane kodzero kunge vari ipapo kana kuti aiwa pavari kugara havana kubata munda wenyu kana kuti vapinda munda menyu. Ndizvo zvoka. Imimi kuno kuizodzokai muchiti mambo vanhu vaenda kanovadya kwamambo kulenzi commission vainzi vanga vakapinda munda mangu modzoka kuno muzokirema mari yenyu yamunenge mafambisa kuenda kuchindoi vakudzorerei vanoda tsamba manje vaudambira vanyorere tsamba voenda unoenda kulenzi tsamba ine tsaka inonyorwa chinhu chiri pano. Ndakasvikako kulenzi vakanditi ndopiwa tsamba kunoko asi nyora eviction order vanhu vabuda. Eviction order iso hative eviction order mukuru wangu. Tsamba munopiwa pana ikoko yekuenda kulenzi commission. Kana yatongwa kulenzi commission vanokupai judgment vokutaurirai kuti ava vanhu ava vanokodzero kana kuti havana kodzero, then ndo pamunozokwanisa kuzoisa eviction notice ipapo. For now zvinhu zvenyu zvinenge zvakadi mugara makangoita zvamamakaita kusvikira matongwa nelenzi commission. Mbogara ipazvakana maperero. Rega ndikubatsirei maingomo napo. Muri kuona kuti paipuwa vanhu minda paipai. Maipuwa tsamba kuofisi. Kwaive nemakomiti ainzi makomiti of service kana mucharangarira. Mobva manzi nelenzi. Lenzi ichiita zvainhungo dzekudhiraivha mota dzayo kubva uko kuti iuye kuzokupegerai because vanhu vane basa iroro rekusvikopegera vanhu minda nekupegera maresidential stand ilenzi. But lenzi yaiti kana mapuwa 6 hectares dzenyu once pekugara endai munoona komiti kumusha ikuchekerei. Muri kunzwiza? Ndo ana shoko vaenda nangwenya vai. Vobva vasvika vobva vakupegerai. Tine nyaya yakaenda kukoti 2023 yekuno. Vanhu vaya vakapega vaya vakatonzi makapega zviri kunze kwemutemo hamusiri munofanira kupega panofanira kunge pachipegwa nelenzi. Saka vanhu vamuri kumenisheni ava kuti shoko akazotipegera shoko akazotipegera munotomusungisa. Anonzi wakapegera munhu hauna right yekupegera munhu. Unopega uri sani wakusenza kulenzi here shoko. So mochitongoita dambirano nyorai tsamba mopa uyu mukuru woenda naye kuchinhoi. Kuchinhoi. Toisa stembi tokupedza nyaya yavo. Nyaya yenyu unofanira kuenda kuchinhoi. Chinhoi iyoyo paground yoverengera kana ichituma chegutu iyoyo yoverenga munda. Aonekwa ari mumunda memumwe anozodzoserwa mumwe makosti. Simple. Ndo pamunozvika kudari mai musaina papa chinyorwa. Ini ndaitsamba unyore tsamba ganya tsamba itoita. Izvo zvipari zvino hapana ari kushanda panzvimbo apo ngapambire kushanda. Ngavagare pakadaro. Ngapambire kushandwa panhasi. Kusvikira nyaya yaenda kulenzi. Apagare munhu. Hapana ari kufanira kunogara imi mudhara imi. Musazogarira nyaya muchida kusvika December 2029 ngamuchiitira kuti havasaya. Ngine pamwe muri kuwanyepera kuti hapasi pavo pari pavo. Saka tiri kuti nyaya ngaifambe iende kuchinhoi tokupai tsamba pano moenda. Ndizvo zvo. Chisumukai pabvenge. Ndaichida kutobvunzawo ipapo pamuchitaura kuti vasanyanye kudhileya. Saka tachida inini inandigare kuno kundogara chi
kubulawayo saka ndachida kubvunza kuti zvingatora nguva yakareba sei kuita nezvozofana amaofisi Samba akasiyana yautenda kune isusu tikavapatsamba panapa vakaenda lens commission ine mashandiro ayo akasiyana nekwamambo zvinogona kutora kana gore kana 2 years adidi zvinogona kutora nguva yakareba zvinano hapana anoziva ikokoko ndo vanoziva kuti vanozviita sei pamapikisana ndipakapama muchitema ipapoka ndopatati ngapagare pakadaro hapana munhu afanira kugara ipapo aiwa tinotenda tisumukai vamwe vauye pabheni